Mushinga Tambudzai Victoria. Kana mapa mbere apa munotara muchidaidzisa manzwa. Abraham Takudzwa namai waAbraham wasina kuya kudaro. Anonzi aniko mai kosara. Sofia sana. Ndakasaya kudaro ndozi nostara kuchete. Changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeye kundipuma uroi. Ndoda kuripa nemombe mbiri uya nembo dzako chitupa nemare dara. Arutaura izvozvo ndi Victoria Mushinga Tambudzai achitaurira kuna Abraham Takudzwa namai wake Sophia. Alright. Taura chizo Victoria. Takudzwa Abraham namai vake vakanditi ngururu musi wa 24 December. Takudzwa chii chako? Vanga vari pamuruwa. Murumo. Murumo wari mu. Ai. Ari wara. Ngikuti wanga makasiyana namukoma wangu. Chakasiyana. Zvakaitika ndezvekuti ndakadaidzwa nevamwe vandinoti sekupfuma vachinditi vandibatsirawo mabasa ndine vanonga vakadaidzwa ndo pandakasvika pamba panogara sekupfuma pashanga. Saka ndakaita mamwe mabasa ese panguva yandanda kusuka ndopandakaona Takudzwa achibva nekumba kwavo achimhanya kubva achipika hana wakakwazisa hana kana kusvika angosvika achiti kuna sekupfuma uyu munhu yari kudai sekupfuma wachibhoti ndinda kudaidza. Takudzwa achibva aneta nekutonga nekivhiri yese nemishonga achitsipika nemasabhuku nemasabhuku akuuya zvekare kushandisa mushonga kuneti. Saka Takudzwa vakabva tongokuva kuti vashama kwatanga kutondorwa nengodzi aiti mwana sekupfuma ndozuva rekutanga raakandibvuma uko ndichibva ndaenda kunomhangara nyaya yangu kumapurisa ibva yatongwa ibva tazoenda koti musi wa 2 February. Tabva kukoti musi wa 2 February musi wa 3 Takudzwa akauya zvekare ndopaakazouya nemukoma wangu nabamunini natete vakasvika ini ndandisipo foni ndakasiya kumba. Ini ndakazofonerwa nomunini wangu kuma5 kubva ndati aura iti ndakuuya. Saka ndakasvika pamba inini zuva ratongoka. Ndasvika vakatauraiwo kuti iwewe hazvichaiti kuti unge uchibuda mumba medu muno uchisiya wakakiya madhoo uchienda kunomirisana namai vake pai kumatare dzimhosva. Saka iwewe nhasi tatouya toda kuti ubude pano ubve panapa uende. Indobva ndati achitorisei kunze kwadini paduka handisi kurambira pamba penyu asi ndinobvawo kwadini pacheni. Saka mukunoramba zvekare tichitaura ndichiedza kuda kuti tinzwisisane sekukumbira kwanoita kuti kunze kwaduka. Takudzwa akataura kuti inini ndakazodza musha wavo nemakona kona tokona nedzimba dzavo dzese ndakaisa makona. Ndo pavakabva ndati nyaya dzapanapa zvanzi naTakudzwa idzi nyaya idzi ini ndogara ndichikuudzai kuti murume haupedzi nyaya asi chinopedza nyaya yekuruva munhu. Saka inini semunhu anga kugara achityira upenyu hwake ndakabva ndangosuduruka. Ndichizodzoka ndakanosvika wana Takudzwa vakandikira madhoo vese pamwe chete nhama dzavo. Ndikadzokera zvekare kumatare ndichinotaura kuti ndiro chimiro chiripo. Ndakakirwa madhoo ndakazovhura kwapera 8 days ndatozoenda nekwakomishina. Saka ndomaakira kaita komishina. Asi uchiripawo pamba? Aiwa kuti right, ndinotaura vanhu vakandituka pamusoro nyaya yakamira yakadai. Ndakabva kuSouth Africa ndichinzwa kuti mai guru wangu vari kuita zvemanjozi vakubikira doro pamusha. Musha uyu ndewasekuru inhaka yedu isusu vanhu. Ndabva kuSouth Africa ndakasvika mai guru muri kunzi muri kubikira doro pano. Zvikanzi handina mbobvira ndabikira doro pano ini. Muri kunzi muri kuita zveun'anga pano. Handisi kumboita zveun'anga ini. Asi mota dzinotouya everyday vachishandira vanhu pamusha pedu. Mari dzemarende ndivo vari kutora vari kudya. Mari dzemarende vangu vari kutochengeta vana vavo
uye sinene nana baba wangu ari kuchiita ndizvati takangonyara but kutanga kwaita zveumwanga ndobatati aiwa maiguru uchita sei chionokai muendese zvemusisadi musisiri mesi namukoma wangu muchiri kugarira ani pano hamuna mwana mesi muchiri kugarira pano ndiani akati pamba penyu ipapo pacho ndopandisi kutopa kuna mai wangu akati vanongedzera nechibvune kuti inimi pamba penyu ipapo vandotokuroverai pamba penyu namai wangu akatovarova asi mama wangu havana kumbobvira vamboita kana puresha yekuti ndimboti vandomhanga havana vangoramba vakanyora mushure macho ndataura kudaro akabva uya kumba kwatete wangu tingori 100 kilometers kubva pati nepamba patete wangu 100 meters 200 meters yeestimate yangu kutaura tingori panext nepanext saka vauya pamusha paya vakatorara vachitoita zvemanjuzi avo pamba ipapo vachibika zvemanjuzi avo saka ndakazomuona mangwana makuseni vakutosuka paya ndakabvunza kuti ndakamhanya ndichienda paya ndichisvika paya ndopa ndakabvunza sekuru ko sekuru munhu akutsvagei pano achitosuka mapureti paya vari kusuka mapureti ndikati ko bhodha rauri kusuka unoziva kuti bhodha raani ko rauri kusuka bhodha ratete wangu rauri kusuka apa mushure mekunge ndakuudza kuti musha menu iyoyo chioneka uyenga vakuuya futi pamba pangu apa dhope pamba pangu mukicheni mangu vakuita zvemanjuzi avo paya akabva atoda ndoda kumutorera bhodha riya akabva atoda ndichisikidza nebhodha riya kundoro zvishuwa nehasha ndakabva ndaita sei ndatora shamhu yanga iripo padhope ndakabva ndamurova akabva andomhangara kumapurisa ndakatonyorerwa nditori nenhangirini isoda yakatotisa kuti ndisatsike pamba pedu handidi kuona anouya achitsika pamba pedu isoda yatoripo ndo mashoko andinayo munhu handina kana kukuma munhu yandakakuma asi kuti iwewe siyana neumwanga hwauri kuita chienda unoitirako umwanga hwako kuri pasiri iwewe unoti umwanga hwakaipa here kana kuti wakati hwauri kunoti ngaasiyane nawo aiwa handiti hangu wakaipa asi unoti chii ndinoti interpretation yako umwanga hwacho unoti chii umwanga hwake hwanga wakuita inini ndinoti wakaipa nekuti wanga wakusumudza zvimwe zvakazvirarira zvemumushamiri wakusimudza chii inini ndinoto saka kana chiro chikachisimudza mhepo chii tinoti svike papa chiro chinosimudza mhepo dzakaipa chii handisingazivi usaziya sei iwe uri kusimudzirwa mhepo munhu akakusimudzira mhepo unoti ari kudii nekuti titaurira zvawakaita nerweseri isi takuchikubvunza kuti zvinoreve chii tiri mudare tochikubvunza kuti kana iwe urikuta kuti uri kudzinga munhu nekuti ing'anga handivi zvichireva kuti uri kuti ng'anga iyi yakamira sei ng'anga chii waringa achiti ng'anga chii muroi ndisingazizive nekuti mumusha usaziziya sei nekuti uri kuti zvakashanda uyo anoti isvikiro andinoti uri svikiro saka auri kuti handi zveusvikiro pamba pavo ndezvekurovera handiti sekutaura kwaati tambo wangu asi mini murume wandaigara naye namatete vaizviziva nekuti ndichitanga ndakatangira kuwarren park ndokwandaigara nemurume wangu ndokwandakatangira ndichizodzoka kuno kumba sekutaura kwakuita zvekunzi doro rakabikirwa pamba pavo ndinoti kwete doro harina kubikirwa pamba pavo ndaitaura nemurume wangu tichiwirirana kutobva ipapa papacho ndichitoenda kumatare taitowirirana nekuti kudai taisawirirana hainditendera kutora mari iyo irendi achinditiendesa kukanzwa isusu tisiri kunzwana murume hamusiri mezenyu wakaaasisitese asi pakunzwanana pane zvese zvataita kubva pamusha taingowirirana itakudai taingowirirana zvine umbowo chero hwemufoni ndichitaura naye gore rese rapera kuzinga zvarowe zvona kusini
Neumwewo zvekare watakudzwa achitaura iye kuti iwe wakazadza makona pamba panapa musi wachiwo musi wa 3. Mushure mekunge ndabvunza ndichiuya ndabvunza mari dzerendi kuti dziri kuenda kupi ndipewo mari yerendi ndiibate mumaoko mangu. Ndakazonzwa mushure macho zvakunzi takudzwa apa abva panapa handichatooni mari dzangu handichatozivi dzinofamba sei. Takudzwa atori nechikwambo chekuuya chinitorera mari dzangu papa. Mushure mekunge ndati ndipewo mari dzerendi ndione kubatsirika. Ndizvo saka iwe ukabva wati ina hangu handina kukwanisa kunge ndapikisana nazo ndikati naonowa ndine chikwambo chekumutorero mari abva ndizvo asi iwe bhachi mbemisi mako nekuti iwe vana vangu ndisvika pakundipuma kuti ndauye ndabvunza chikwereti changu kuti nyange mari dzemarenzi monditi ndakutora mari yechikwambo zvinodii iwe wakati kamambo uyu mukomana ari baba muningi vamushinga chinhu chinorwadza utaurwa unoroya zvaakatadza kuziva ngezvekutoti maiguru wake wakanga vachitora mari vachindobhadhara mukanzo uno iye akuda kutora iye mari yacho yabvaya saka ndobaita daka kutoti mari iyoyo handisikuiona ndikuda kubatsirika nayo zvasiyana. Saka ipapo hongu kunyangwa wasiyana vari kuita okay zvemanjuzu umwe nomwe anoita zvedzinza rake. Saka ndo uroyiwa ari kutaura kuti unoroya wazadza makona pamba pano pese kunyangwa wana mbuya wachasimudzi musoro ndiye. Saka ndo zvakaita akapfuma pamusori mangu nyaya dzirudza kungoti vanhu 2 vari apa. Nyaya yataurwa namai wanga imwe yacho mai vanonyikwa ndakauya nemotikari ini pamba pateto wangu waurugara wakanga wasorambana kare kare zvisi zvakuda kunyepa ndakati inini wacho inini ndakatodhiraivha motikari ndine mai uyu newangu wese chinzi ngabve pamba akanga akaramba kare kare mukadzi uyu pamusha ipapa murume wacho mwana uyu hanzvadzi yababa. Saka zvizviti akuda kutaura apa akuda kugadzirisa nyaya yemaeviction order akapiwa kunzi ngaabve pamusha kuti aone cheuiri chekugara pamusha kunyepera mwana uyu kuti uyu akapumwa uroyi mai avo. Imwe yacho yechipiri ndeipi matiimbiri echipiri yacho yekuti akanga arambidzwa kare kare kuti hatisi kukurambidza kuti uite zvokurapa wanhu enda kunorapira kumba kwana mai wako nababa wako wodzoka uchiita sei uchigara pano pamusha. Saka uyu aita navo murume wake murume akanga wasiyana nemurume kare kare pazvaitika zvese murume wangu atorambana nemurume kare kare. saka aigarireko pamba ipapo nemurume ndosaka uyu akazouya achirwisa uyugareko pamba ipapo nemurume zvarambana apa mwana haatorina nemwana mangodzi baba ataura kuti aita panapa ndibvi handimanzwa achitaura ataura ega kuti aiti handibvi pano semazwira ndaita uyu achitotsanangura nyaya ndeyekupumha ururu. Saka kutaura kwaita ndaona sekuti uyu akatopumha zvezvo ozwana kuti dzibva panapa wazadza makona. Munhu anosvikirwa haana makona anosvikirwa akaromba ndiye anoita makona. Saka kwana munhu wakutotaura kuti une makona uri kutopumwa kuti uri muroi. Machira changamira pane pandiri kuona pasiri kunyatsokuda pachena kana muri kuti uyu anga arambana nemurume wake kare iye achigara mumusha menyu iwe woziva kuti chibva anofanira mudzinga uyu ndiani ndiwe here kana kuti murume wake marambiro amakamboita makamuramba sei pamusori akaramba akati inini handibvisi pano kana kena asipo keni tichibva tandomuda iyi kena akauya tikagara pasi tese mukoma wangu tikagara pasi tikati maiguru uchiri kuwada here zvikanzi inini maiguru handichawadi ngawabve pano aite sei waende mabaoni nyaya yakapera handiti avati havasisipo
handito hausipo pamushaka Hawasipo. wakapera Mushure mekunge tatoendesana iyo yakapera iyo. Isusu yatiri kutaura inhau yekuti tisabate nyaya dzakawanda wanda. Inhau yekutukwa yekunzi uri chii uroyi. Inoya ndamubvunza iye uyu ndichimubvunza mubvunzo kuti iwe kana munhu uchimutaura kuti ari makona ari manjuzu ngabve iri reason yekuti arambiwe pamusha ipapo, uri kumurambira nekuti zvinhu uri kuti manjuzu akanaka here kana kuti akaipa? Ari ndomubvunza wanamubvunza akati aiwa akakona kuti kupindura zvichirova kuti vakamudzingira nenhau yemanjuzu, vachirova kuti zvichirova kuti manjuzu kwavari uroyi. Hani ndo nyaya iripo, nyaya yekutuka uyu kuti muroyi, kwete nyaya yekurambana yekudzingana yemarendi yechii. Inini handina kuti vazaga makona, handina kunge ndambouya pamba aiwa wataura wega kuti takamudzingira nenhau yekuti anoita chii zvechiwanoshandira vanhu anoita zvechiwana ambobvira zvibudza kuvanhu kumusha kuwaridze kumusha kuti ndo zvandakuita. imi munobva vamudzinga? Aiwa inini handini ndega ndakamudzinga, family ndo iri kutotaura kutoti aiwa isusu hatichamudiba munhu ngaaye pane anotukamidzwa kuti iwe wakazomhanya akataura nhau yekuti wakasvika taura kudzokorora kuti akasvika maita sei? zvakafanana neparutsana kuti akasvika ndakarara pamba pasikuvhwa, handina kurara kuna kasvika mangwanani, mai vake vachipinda mumuna, ini ndichisvika pamba pasikuvhwa. Takudzwa akabva kumba kwavo achimhanya akati uri kutonga nyika nemushonga, watsipika nemivhiri yese, wauya futi kugomo kuno kuda kuti tsipika nyika. Ndo mazuva akasvika takudzwa achitaura akandirowa. Ndo zvakaurira izvozvo. Ndo zvakasvika chindiro achitaura. Ndabvuma kuti ndakatora mushamhu ndikadii, asi handina kutaura kuti ndichida. Inini ndakamurovera ndeyekuti akasumudza bhodha ratete wangu raaisuka akada kunditema navo, ndipo pandakazokurirwa nehasha, ndipo pandakazosvika pakutazi akuzomurowa. Asi handina kumurowa ndichimukuma uroyi, handina kumurowa ndichimukuma. iwe uri kuona munhu haana kukutema haana kudii, asi wakasvika pakundomurowa. Akanga akutoda kutonditema nebhodha rero, uda kunditemera pamba patete wangu, uda kunditemera pamba patete warowa munhu ndikuburikidza kwehasha, kuburikidza kune hasha. Wega urura wakarowa munhu. Dai kuti ndakatiza ndikadii ndikabva ndaenda, asi nekuti dai akanga haikotitadza kutema but iwe wakakwanisa kumurowa nemushamhu, bhodha unopotsera. Handii pamusoro vadai nhau yangu kutaura chekuita ndinipa kwawacho chikara ngatina kuitirwa pamba vana vadai vanga vakarora vadai vakaona kupinda ndiri pakuona ndai kuzoteerera maona. Saka ndiri kuti pamusoreyo ndori mashoko amwari kangokutaura taure mudare rinobvumirwa, dare redu rinobvumirwa munhu wese kutaura. nezoti vanhu ava vana kuroora dai vakanga vada mwana uyo avaimudziva kuti kutsenge vachiona baba wacho ivo vaigara vachibikirwa nemwana wavo. Muri kuona ndorozvamuiko kamambo ndandiri kureva kuti kutaurwa nababa zvakanaka, waifanira kunge wakaigara iri yega, kuti uyu makore aagara kunyange asina mwana ane zvaanopiwa, ane zvavanowana. Saka izvozvi ngezvekutoti achiuya kuzorowa ngatitonge nyaya, musapinde dzakawanda-wanda tinopedzera tarega. Ngatitonge nyaya, kuti munhu akouya nenyaya pese-pese mwadare maakutotonga iyo. Tinotonga nyaya iri padariro. Changamire indiriona kuti zviri pachena kuti uyu akapfuma kuti muroyi. Zviri pachena kana angati handina mupfuma kuti haungatandi kungorowa munhu nekuti afika kana kuti akudai kuti ndakungorowa munhu.
ende bhodha kuti ukasimudza kabhodha iwewo nemushamu munhu anokupotsera kakuti adi akutema haana kukutema bhodha pamwe akatosimudza achivhika mishamu yanga iri kudini because dai arida kutema kaikutema kanenene bhodha aidomhanyira kuenda kuruwa inini ndichitanga kuuya ndichibvunza mari dzemari ndisati ndambobvunza zvese zvekuti ndakasvika ndichiti ndokumbirawo mari yemari ndoda kundobhadhara kupi bhucha rane malisi ari kutouya malisi ari kunzi harisi kubhadhara ndoda kundobhadhara kuguchi achiti akabva anditi mashure macho ndatoenda zvikanzi takudza atitongatosiya zvikwambo zvake panapatauri nekuti tiri kutaura zvawakaita wakuunza seself defense ungada wakatoitaura ipapo kuti ndokuendesa kumapurisa ndokuendesungisa kumha chiro iye akakutaura kuti wandipumha uro ende ari kupa maincidence auri kubvuma iwe kuti takamudzinga nekuti ane chiwano zvichireva kuti uri kuti ane uroi ndo musha wedu wese takamudzinga nekuti ane uroi isusu danho redu ndere traditional tinoprotecta vanhu vakadaro vane midzimu nekuti ndo vanhu vatinoprotecta vanhu vanoda kuti christianity ndo iri pamusoro petradition yedu hatiwirirani nekuti kaotaura kuti uri muroi nekuti unosvikirwa uri kutituka kuti ngei tiripo pamusoro imamo ichadokona kwanhawika vangu vanoda kutanga vambodzidziswa nokuti vambona kuzotambira nekuyangana kwakanaka. Chiri kuitika apa ndechekuti pambotaurwa nyaya yemanjuzu pakazotaurwa nyaya yechiwano ndofunga kuna ava hanza dzedu takudzwa havatozivi kuti chiwano chacho chinofamba sei manjuzu acho anofamba nekuti kakatasama statement ari kupana ndeyekupotsera asina kunzwisisa kwake kuti zvinhu izvi zvikurewei ende mukanzi wapanotaura kuti muri kuzviitira mumusha medu kureva kuti ari kutaura kuti mauya kuzotidherera ndopaari kuti muri kutitsipika saka ndofunga dai awa wane chiwano chavoka wakataurira munhu yawapinda ndofunga dzinza nedzinza rine materitori aro handidzi ukauya muteritori mangu inini ndinovhundukawo handidzi saka awa nechiwano chavo kuti hatina kuvarambidza asi waiuya woyanana ndofunga pamwe mhepo dzaikocherana kana kuti dzaizodi saka hondo yese iri kuitika kuva ndeyekuti kunyange kumatenga kunyange mumadzinza mumamhepo hakuna kuyanana kunyangirana nekuvandirana saka hapana dare rinotongeka pakati pao nekuti ava baba nemwana uri kuzoti kune chiwano uyo apinda mukati memushauri hasi kuzikanwa kuti ane chiwano saka zvava kuita sekunge uyo akuya nechiwano chavo chekunge chakunovhiringidza chii mukati medzinza menomuoneranko uri raiti zvachose chaiko chaiko handiti iwe uri kutaura kuti uyo nekuti haabhirivhi chiwano katozi mataura uri kuita takudzika nani asikazivi ndiani ari muntu uyu ari munhu mutema handiti uri kubvuma kuti ari kuzvituka to zvacho zvatakubata nazvo kakuti ari kuzvituka uri kutuka kaiwewo that's why nekuti izvo zvamuta kuti haazviega saka ari kutuka kuti ndezvasatani zvechiwano izvo ndezvani havasi kuzvigashira zvichirova kuti andozvituka kuti uroi handii ikaburirai ndo zvatona very correct matogona kuti tokuidzira todarika zvandaa matudzira ndandinokuita ii handii hama yenyu kai muruzvare saka ndizvozvo chaizvozvani kuti vanotoda kufunga kuti chiwano huri chii uroi nematauro ari kuita kuti wakauya munhu musha pedu nechiwano chavo uroi zvichirova kuti ari kupumha kuti chii nezvaataura tatoona kuti zvino is just short of saying kuti akatopumhayo kuti chii muroi handiti tu akamurova
achinyepa kuti akasimudza bhodha, because dai akasimudza bhodha rinogarwaka kune munhu wotema, but haana kana kukanda kana kudii, but nemushamu akauya akamupapura nechi akabvuma kuti akamurwa nechi nemushamu. Zvinorwa nemushamu chii? Saka ramubata nemhosva kuti ichokwadi akatuka munhu kuti muroyi akarowa munhu. Saka panoda kuti aripe, anoripe chiidani. Amataura aita akazva kaasiita saka iye uyu ari ega hamukwanisi kumubata, dai vanobatawo mwana. Aiwa kane zvaakaita ega kuti adita uyu haana kumhangarira mwana, amhangarira uyu, ende uyu tamuona aine mhosva, saka maakuzoenda kuna vamwe vanhu sei wapiwa pakachangamira changamire. Ndikuona kuti pamhosva yabatwa nayo nedare changamire anoripa nemombe imwe chete nekudzosa makosta ashandiswe. uroyi wose ukapfuma muno imombe, asi zvawanda pauda imwe mbudzi inoenda kwamunhu nokuti zvaanga achiita zvose zvese zvakawanda. Muchangamira ndinga kuti panofanira kuenda mombe mbiri, kuti nyaya yekupumha yekutorowa nenyaya yekudusura netsika dzedu dzechivanhu. Saka kudusura namambo ndiye anochengeta vasvikiri. Ndozvo uyu une chiwanhu chake, saka wari kudzishora hawazvidi. Ndozvo saka kuti uyu aroverwe aine chiwanhu chake. zvese ndanosamaraiza kuti ngei tiri kuti zvisamaraiza taakuti anofanira kubhadhara chii. Kana akabvisa mbudzi nhatu akafa kune wakati imweni osakubvisa imwe mbudzi yenhatu namambo ndomaonerana iye aita wakangatandaurwa nomwe mbiri. Right, makosa ako imari yekumunza kudai Mari dare ndakabvisa kuti basi ndakabvisa basi Simudzazi matani $60 ne transport $5. 65. Right, unobvisa makosi $65 wobvisa mbudzi mbiri dzaunondoripira maidhuru wako nakuridzikisira nekuti uri first offender nawe uye nenhau yekuti vanhu hatinzwisisi chiwanhu kuti vanhu vane chiwanhu vanofanira kubatwa sei. Haisiri mhosva yekristianity zvitendero zvaputira isusu vanhu vatema. Saka unobvisa mbudzi mbiri dzaunovapa nembudzi 1 inouya kudare kuti tione kuti mangwani hautuki vanhu nenhau yechitendero chake. Zvakafanira kuti dai vanga vari kutuka munhu nechitendero chake, munhu akauya iwewo wokutuka nechitendero chako unoti chii? Nekuti ibhirifi yake, anobhirivha mune zvewadzimu wake. It's head right and zviri mumaconstitution yeZimbabwe kuti kune Hinduism, vamwe vanonamata Hinduism, vamwe vanonamata Taoism, vamwe vanonamata Judaism, uyo anonamata religion yewadzimu wake. Saka hatirewe kuti kunamata religion yake yewadzimu iri inferior, saka kuti iri pasi pemamwe marudzi anonamata zvitendero zvavo. Saka izvozvo akuti semunhu ayega anga aine nhau yekuti ndokudzvanyirirwa kwatakaitwa pfungwa dzedu muZimbabwe kuti tinoshora chitendero chedu chevanhu isusu vatema
tichikudza chitendero chisiri chedu, ndo chatinoendesa pamberi. Saka inhau yepfungwa dzedu dzakadhanganiswa. Naizvozvo ndo zvaita kuti tichiti ubhadhare mutombo wako uende pasi. Mbudzi 2 ne$65, then mbudzi 1 ina kudada unozvibhadhara pamwe chete zvese zvinotata 185 kana imari. Nemari inozoita 185. Ndichambodzokera ndotaurawo iwe uripo apa ndiwe audzokeri kungotaura, ndiwe watakasunga. Nodi kuti undopereke ndo izvozvo zvekuti unenge uchitumwa navanhu kuita zvakati. Hauna brain yako inokumiririra kuti musha wese unotuma iwe nekuti une mhasuru wonzi enda unoite zvakati. From South Africa. From South Africa kuuya uchipfushurudza vanhu kuno. Saka pfungwa iyoyo ziva kuti chaunoita uri kuzvimirira iwewe. Unobvisa rini? ndambopuwawo mwedzi mumwe chete ndakwana. 1 month to pay. Mosimuka munouya after a month, anga asina then tinouya toona. Saka tinouya